Pamusoroi, tinoda kukuchingamidzai zvekare kuchirongwa chedu Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kukurukura pamusoro penhaurwa yemweya yemadzinza kana kuti mweya wedzinza. Chii chinombonzi mweya wedzinza? Nekuti kana tikaenda kwakawanda wanda, chero tikaenda kumakereke, tinonzwa zvichitaurwa nepamusoro pemweya yemadzinza. Nemunziyo dzinoimbwa nemaKristu anoimbawo vachitaura nezvemweya yemadzinza. Mweya yemadzinza yakangogara ichitaurwa kubva kare namakare ichingonzi mweya yemadzinza, mweya yemadzinza. Yakamboita seiko mweya yemadzinza? Mweya yemadzinza inombobvepi? Nemhaka yei mweya yemadzinza ine mukurumbira kudaro? Tine mweya yakawanda yatinogona kutaura pamusoro payo. Mweya inonetsa mukati mekurarama kwedu. Tingati tine mweya iyo yatoti mweya yemadzinza. Tine mweya futi yatoti ngozi nyana. Tozoita zvekare mweya watinoti ngozi, mweya wengozi. Mweya wengozi ndo mweya unonyanya kuzikanwa nevanhu vakawanda nepamusoro pekuti mweya uyu unouraya. Ndosaka mweya wengozi uchinyanya kutaurwa nezvawo. Asi zvekare tine ngozi nyana. Ngozi nyana haiwanzi kutaurwa nezvayo zvakanyanya, asi nhaurwa yengozi nemweya yemadzinza inhaurwa dzinotaurwa pamusoro padzo zvakanyanya. Tati toda kutaura pamusoro penhaurwa yemweya wemadzinza. Ngatipindei munhaurwa iyoyi. Chatingada kutanga kutaura pamusoro pacho ndechekuti mweya wemadzinza unombova mweya wakamira sei? Mweya uyu unobvepi? Mweya wemadzinza mweya unowanikwa uri mudzinza kati mweya wedzinza unowanikwa mukati medzinza. Mweya uyu unomboti ukanetsa ukashandwa wozorora, asi hauzorori zvachose. Unozoti mamwe madzinza afamba, mweya uyu unobatwa. Nemhaka yei mweya uyu uchiramba uchizongobatwa uye usingazorori zvachose? Mweya wemadzinza kazhinji zhinji hauzorori zvachose nepamusoro pekuti unonetsa kuripa. Regai ndikupei muenzaniso wematangire anogona kuita mweya wemadzinza. Munhoroondo yedu yeZimbabwe tine nguva iyo paiuya vashandi vaiuya kuzotishandira vachibva kunyika dzakasiyana siyana, vaibva Mozambique, vaibva Malawi, vamwe vaibva kuZambia. Vaiuya ava vakanga vari vapwere sevapwere vari kungobvawo munyika ino vachienda kunyika yeSouth Africa vachinoshanda ikoko. Saka vanhu ava vaiuya kuzotishandira munyika ino kuti upenyu hwavo hunge huri upenyu huri nani. Vamwe vaiti kana vapinda munyika ino yeZimbabwe vatsvaka basa vakariwana, zvonzi tinenge tichizokupa muripo wemombe pagore negore. Vana ava vaishanda kwemakore akawanda voita mombe dzavo dzakawanda. Vamwe vaizongofawo nokuti rufu rwakauya. Hatisi kutaura vaiurawa nevanhu vavaishandira. Tiri kutaura vaifa nerwaMwari nokuti kufa kwagara kunongouya. Saka vanhu ava vaizongofawo vaisiya pfuma yavo. Pfuma yavaisiya iyi kana munhu asati aroora, pamwe anenge aroora munhu uyu ari e, achiri nemwana anenge ari mudiki asati ava nemhuri yakura, aisiya pfuma yake. Kazhinji zhinji zvaiitika papfuma inenge yasiiwa nemubvakure. Vakuru vaigona kutanga kumboichengeta kana munhu anga, anga, anga asina mhuri. Vakuru vaigona kuichengeta pfuma iyoyo. Asi zvichienda mberi nekuenda nokuti vakuru vakanga vasingazivi kuti mubvakuri watakati kugara naye kana kuri kuMozambique nemakuri akaita kuMozambique aibva papi chaipo pekuti tingaperekedza pfuma yake. Vamwe vaita undyire voona kuti mhuri yemushakabvu yemubvakure uyu ichiri diki, vaitorawo pfuma iya. Mumwewo kati vamwewo ndevaya vaiti munhu anenge aroora Maroora imomo ndimo mungosara pfuma yake. Asi nekufamba kwenguva pfuma iyi hayaizombofamba zvakanaka. Vaiita undyire vaitorawo. Pamwewo pfuma iyi dzingava mombe dzaigona kungotsakatikawo neundyire mukati memhuri umu medzinza iri. Nekufamba kwemakore, mweya wemunhu uyu waizomuka wakutevera pfuma iya yakatsakatikira mumhuri umu. Unenge watova mweya unenge wakunetsa. Mweya uyu haungauyi uchiuraya nekuti kuenda kwakaita munhu uyu mubvakure uyu kushaika kwake haana kuurawa akafanirwa Mwari. Asi kune zvimwe zvaari kutsutsumwa papfuma yaakasiya. Kuparadzwa kwakaitwa pfuma yake ndiko kwaanenge achitsutsumwa nako. Ndipo paanozomuka akunetsa mukati medzinza. Tozoona kuti dzinza iri rinokwanisa kuita marombe akawanda. Dzinza iri rinokwanisa kurasikirwa nepfuma nokuti mweya uyu uri kuuya uchiparadza semaparadzirwo akaitwa pfuma yawakasiya pano pasi. Saka hauyi uchiuraya, uri kuuya uchiparadza. Saka mweya wedzinza unogona kuzobatwa nguva yareba. Hatichazivi kuti tinonoripa kupi. Chero madzibaba edu vakaparadza pfuma iyoyo vakanga vasingazivi kuti mubvakure uyu aibva kupi chaipo chaipo papi pavanogona kuperekedza pfuma yaakasiya kuti mwana wenyu akasiya pfuma. Pfuma iyi yaipararira, yaiparara mudzinza medu. Mweya uyu wozomuka, munhu wozomuka akutsvaka pfuma yake neshungu idzodzo dzekuti pfuma yangu yakapararira, yakaparara muno, anenge akuparadzawo zvemhuri iyi, asi haaparadzi upenyu. Vamwe vanogona kubudirira voita pfuma yakawanda, mweya uyu unenge wakangotarisa zvawo. Ichasvika nguva yekuti mweya uyu uchapindira, pfuma iyoyo yese ichaparara. Vanhu kuti ah, asi munhu aive akaromba kai? Mweya wedzinza aingoparari ipapo chete. Nevamwe vachada kuita pfuma, vazukuru vanenge vachingoita pfuma ichiparara, vachingoita pfuma ichiparara. Panobva paita yatingati kamwe kacharacteristic kanenge karimo. Ndataura pamusoro pemurume ari kunyunyuta pfuma yake. Tinogona kutadza kuita pfuma yatinomisa nepamusoro pekuti kune mweya unouya uchiparadza. Tinogona kubata makwati anenge akati wandei asi tisingaoni kushanda kwawo nekuti pane kamwe kamweya karipo karimo mukati medzinza rekwedu. Mune mweya wedzinza unongouya uchiparadza semaparadziro akaitwa pfuma yemubvakure uyu nemadzibaba edu. Saka tiri kuti pfuma iyi inoti tiri kuti mweya uyu kana kuti pfuma iyi inotanga kunetsa after magenerations, ndiko kuti uite mweya wedzinza kana kuti mweya wemadzinza. Panenge paita madzinza akasiyana akasiyana, mweya uyu wozouya uchinetsa, unogona kuzogadzirwa zvawo, asi mweya uyu chero ukagadzirwa unombozorora nekuti pfuma iyi yakatotsakatika kare uye haichakwanisi kuripika. Unombozorora zvekare kwemadzinza wakazorora nokuti washandwa, asi unongodzoka zvekare. Ndosaka uchinzi mweya wemadzinza haufi wakaenda zvachose. Chiripo pamweya wemadzinza ndechekuti kana paunenge wabatwa kuti pane mweya wakunetsa, unoshandwa ipapo. Ndosaka muchiona kuti pamwe panoitwa chenura panotsvakiwa mari yakare yoshandwa ichikandwa mugomba, kungotora that precaution, kugara vakadzivirira kuti madzinza mazhinji ane mweya dzinonetsa dzevanhu vanenge vachiteerera pfuma yavo. Dzimwe mweya idzi vakadzi vasina kuroorwa, vakadzi vasina kuroorwa mukati medzinza vofira mukati medzinza. Mweya uyu zvekare after magenerations, madzinza afamba, unosimuka uchinetsa kuti hakuna chakauya kumusha kwangu. Hakuna chamakabvisa, unenge uchinyunyuta mukadzi iye akafa anenge achinyunyuta. Ndipo pamwe pamunozoona vana havacharoorwi. Pane kamweya kakabata tete, tete vakadzingwa pamurume kosvika kuvana vehanzvadzi vachingodzingwa pamurume. Zviri kubva mukati medzinza. Pane akapararira mukati medzinza, mukadzi akatorwa akasaroorwa. Nhau yokuti tiroore zvokwadi, ndosaka vakuru vachiti kana watora mwana wevanhu chibvisa pfuma. Usasikira vamwe moto muziso nokuti mukadzi uyu akafira mukati medzinza rekwenyu. Mukasabvisa zvinenge zvataurwa nehama dzake vanonzi kwai munoroora guva, hausi utsinye kudzivirira mweya inozouya ichinetsa. Vamwe vakaroorwa zvakanaka vakapinda mumhuri dzedu zvakanaka vakazvarawo vana vana vaya vakaroorwa kukabviswa mombe yeumai mai ava vakachengeta mombe yavo dzikawanda vakasaendesa mombe dziya kumusha kwavo mai vakasvika pakufa pakaita vakaita hundyire vakatora dzimwe mombe dzaamai vakashandisa kusvika dziparare dziri mukati medzinza Mweya uyu unogona kutadzisa zvekare vana kuroorwa. Mutorwa. Pese patiri kubata mweya wedzinza tinenge tichibata mutorwa anenge ane chaanonyunyuta mukati medzinza rekwenyu. Kune varume vamwe vakanoroora, vanoroora vakafa vachiita zvekuzviuraya pamusoro pekuti mukadzi pamwe akanga aita chipfambi. Mweya uyo haunobati chikomba, unonobata kumhuri kwaakabvisa pfuma, kuti ndakabvisira mukadzi wangu uyu pfuma, imi mukadya pfuma yangu, asi tarisai zvaita mwana wenyu. Nokuti uyu azviuraya haaripiki, zvinonetsa kaka munhu azviuraya kuti tosvika toti azviuraya pamusoro pemwana wedu aita upfambi saka toda kukuripai, vanongoti handiti azviuraya here? Ndochivanhu. Chivanhu kana munhu azviuraya, munhu iyeye haambofi akadzoka sengo, hafi akadzoka semudzimu. Hatiioni zvekare iri ngozi nokuti hakuna apfuudza upenyu hwake, asi anodzoka uri umwe mweya unonetsa, asi pamwe unogona futi kuita chingozi nyana, chimweya chinenge chingonetsa, asi hachiparadzi upenyu, asi chinenge chinetsa nekuti ngozi nyana inogona zvekare kungonetsa semweya wedzinza. Zvinogona kungonetserana zvakafanana. Mweya wedzinza nezvingozi nyana izvi zvinonetsa, asi chingozi nyana nemweya wedzinza zvinotonetsa kudarika ngozi, nokuti ngozi inoripika. Izvi izvi zvinonetsa kuripa nokuti vene vemunhu wacho pamwe tati hatichavazivi, vamwe vanoramba voti mwana wedu akazviuraya ega, hapana tinogamuchira. Kana ari munhukadzi vanogona kungoramba kugova hembe dzake kuti zvirambe zvakaoma mukati memhuri yekwenyu, zvirambe zvichipararira, zviparare zviri mumhuri menyu, kuti mweya uyu udzoke uchinetsa. Nokuti kana pasina chaparara, mweya uyu haungadzoki uchinetsa. Tiri kuti pane mweya dzinonetsa mukati memadzinza edu, dzinonetsa kupedza. Tingazama pano neapo, mweya idzi dzinogona kunetsa kupedza. Vakuru vaiti kana paita mutorwa asiya pfuma yake aparara, chinoda kuti chiitwe ipapo kusundira pfuma yamusango, voudza mwene wezvipfuwo kana akasiya dzingava mbudzi dzingava mombe kuti iwe honaka, isu hatizivi kumusha kwako, takusundira mombe idzi mukati mesango, iwe kana uchikwanisa chidzitungamira mombe idzi dziende kumusha kwako. Dzimwe dzainosvika kumusha, vanhu votofamba votonzwa kuti ipfuma yemwana wenyu akaparara ari mumasango, votodzigamuchira mombe dziya dzotogarawo pai pamusha, kuita kuti mweya wedzinza uyu usazouya ramangwana, kusazoita vazukuru vanozochema nesu kuti madzibaba akadya pfuma yemutorwa, mutorwa uya akunetsa. Isu hatitombozivi kuti aibva kupi. Ndosaka muchiona nazvino vamwe kana vachirwisana nemweya yemadzinza vanoita zvekutora mbudzi vosundira mukati memasango sezvaingoitwa nemadzibaba edu kusundira pfuma inenge yasiiwa nemubvakure kati nemutorwa mukati memusha kati medzinza vasingazive kumusha kwemutorwa uya kana kwemubvakure uya vaisundira musango kuri kuita kuti mweya wemadzinza uyu nokuti unonetsa kupedza chinoita kuzorodzwa paunenge wabatwa Tingatambura nezvakawanda. Tingatambura nekuzama kuti timise pfuma, pfuma ichiramba kumira. Tamisa chino choparara, tamisa musha woparara, tabata chino hakuna kwachiri kuenda. Tati tizamewo zvinoita vamwe, hakuna kwatinenge tichienda. Dzimwe mweya, mweya wemadzinza, mweya wedzinza. Pane dzimwe nguva hatisi kuti ndo pane nguva dzose kuti mweya wedzinza Taubata mweya uyu tinogona kuuzorodza. Kana mweya uyu ukazorodzwa unogona kumbozorora kwemadzinza nemadzinza. Asi tati sezvo unenge usina kuripwa pane rimwe dzinza rinozosangana nazvo chete. Toti a ah, ari kutodza tete vake vakafa vachipinda mubhawa. Chimwe chinogona kuita chipfambi pamusoro pekuti pane watisina kuroora mukati medzinza akafira mukati medzinza redu nehama dzacho dzikaramba kugova zvinhu. Mweya uyu wouya unogona kukonzera chipfambi, tete vakanga vari pfambi nevana vehanzvadzi vongoitawo pfambi, mhuri dzinza rongove dzinza rinenge rine chipfambi nemhaka yekuti pane mweya urimo unonetsa wemunhu watisina kuroora. Hatigoni kunotanga dzimweni dzenguva kunoroora munhu uya, asi mweya wakutonetsa, pamwe hatichatozivi kuti ndeupi wacho akafa asina kuroorwa. Vamwe kana vachishanda mweya iyi, mweya yemadzinza, vanoenda kune vanhu vanogona kufemba, vonofemba mweya uyu wotaurwa nawo. Takamboona kune dzimwe nzvimbo kana uri mweya wemunhurume akasiya pfuma yake ikaparara, vamwe vaizonzi chivakai kaimba kaimba aka powana mwana sikana anenge achitsvaira mumba imomo achiita zvose mumba imomo, voita sokuti vapa mweya uyu mukadzi, nokuti vaiti vafamba zvonzi mune munhu akafira mukati medzinza renyu mukadya pfuma yake yaakasiya, saka atova mukwambo, chatova chimukwambo mukati medzinza rekwenyu. Ndopamwe pakabva nhaurwa yechikwambo. Chikwambo wakanga uri mweya waibatwa wemutorwa akasiya pfuma yake ikaparara mukati medzinza, maizonzi mune chimukwambo, chaive chimukwambo zvikazopedzisira chava chikwambo. Vanhu vaizovaka kaimba votora mwanasikana. Mwanasikana uyu haacharoorwi, anogona kuita vana kunze, asi vana ivavo havagari kumadzibaba avo, vanenge vachiva vachigara pamusha apa nokuti pane chimukwambo chakazova chikwambo. Ndokuzoendawo mberi sita kutsvagawo zvikwambowo zvedu zvekuti zvivakwasha zvedu zvinotipawo mari, zvinotipawo pfuma. Tangoti tingobata mweya wedzinza kuti waigona kuzobatwa sechimukwambo chakazonzi chikwambo, kuvakirwa imba yokugara. Mumwe mweya waigona kutozoshanda mukati medzinza semudzimu kune vamwe, kana mubvakure uyu aive nerimwe basa raiita rinouya rinotanga kuya seshavi, asi vamwe vaizozogadzirisa shavi iri kuti ritoshanda riri mukati medzinza iroro semudzimu, richitorapa semarapiro, asi chinenge chiri chimukwambo, hausi mweya wemudzinza umu. Ndokunge kana mweya uyu wafembwa ukataura zvaunoda, vanhu vakataurana navo nemweya uyu, vakataurana nawo vakawirirana nemweya uyu kana uchinge wafembwa. Asi kazhinji waitoti ndinoda munhukadzi. Mazuva ano zvokuti munhu ape mwana wake mwanasikana kumweya wakaitwa nemhosva yakaitwa yakaparwa mukati medzinza isingagoni kukuripika, nekuti hatichazivi kune verudzi rwacho kuti rwuri kupi, vazhinji havachadi kupa vana vavo. Saka mweya wedzinza unongoramba uchinetsa nokunetsa. Saka ndakazviona kurudzi rwechindau nechirudzi rwechishangani, vanotone zvimba zvavanovakira chimukwambo ichi, vototora mwana anenge achiti ndiwe unotsvaira uyu, anenge atopiwa mweya uya, mweya wemadzinza unenge uchizama kuzorodzwa. Asi mazuva ano unozongoona kuti mwana iyeye anozongobuda otiza pamusha apa, pamwe otozoita pfambi ari mudhorobha, pamwe otozoita pfambi ari kune imwe nyika, mweya uya wochitanga kunetsa zvekare. Kana wadaro unogona kuzouya sengozi wakuparadza kuti makaninyengedza mukati takupa mukadzi, unogona kuzouya wakuuraya. Saka mweya wemadzinza kana uri wega pasina zvawaitwa uraya, asi unongonetsa tichigona zvekare kuuzorodza uchizodzoka zvekare. Saka kune nzira dzakasiyana siyana dzekuzorodza mweya uyu. Ndataura zvinoitwa kuti shangani avashangane, ndataura zvinoitwa nemadhodha ekanyi, madhodha emuganga vechindau, madhodha omene mene anoreketa nokubhuya, achibhuya gwinyiso, ndichikubhuyirai gwinyiso kuti zvinoitwa mushando upi, zvichishandwa sei kuti mweya wemadzinza upere. Ndatenda. Ndine sekuru venyu, Sekuru Makoni, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.